Zion Music. Wasema quiero vano yako porque sinineshe quiero. This is Private Lounge Fusions. We are here celebrating Confu's birthday party, and we're just here to give you the warm welcome. This is the Private Lounge warm welcome, and these are the people that's in the Private Lounge.
nesipfeka imagurovhosi. Tamburosi, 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 chinondoshanda munhu wangu ndisina hovhorosi. Tamburosi, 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 munhu nesipfeka imagurovhosi. Ndisiti mugondo wangu nokwadza kwadza, zvibhakera zvangu zvinorwadza. Itonditi sori nyangwe ndirini ndatadza. Fight no